Inguva inorwadza senyika tarasikirwa nevanhu 17 vashaika kuchitungeza mushure meaccident yaitika between a truck nekombi yanga ichibva kutauni ichienda kuSt Mary's. Truck richibva kuSt Mary's richienda kutauni. Truck riri kunzi rabuda kuside kwaro kulane richibva racrossa pavement rikaenda the other side kwarasvika rikarova vanhu vairi richipedza ipapo rabva rango tutana neimwe kombi ndokuwira zvakare pamusoro payo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinhu zvinorwadza zvachose. Vatanga kurohwa netruck vafira paspoti zvabva zvango confirmewa on that point. Then later on pazosvika vanhu vakawanda vachiedza kubatsira kuti vasumudze truck varibvise pamusoro pekombi paranga rakarara. Panzwi kwamavoices evanhu vachikumbira rubatsiro, pane kuchema kunotsemura mwoyo kusvikira vanhu vazonyarara ndokutopera vakadaro. Parekeji yese iyi pabuda only 2 women, one angane mafractures akanyanyisa. Tiri kungokumbirwa kuti senyika tirambe tichimunamatira kuti agoita pull through. Neumwewo yes anga akakuvarawo, they all still need prayers from us, but one ndiye anga akanyanyisa zvachose kuita mafractures. Guys, zvakaoma. There was a 3-year-old in there. There was also another baby as well. Makadaro truck driver vararama. Ndozvimwe zvacho zvinorwadzisa moyo kuti anenge akonzeresa zvese izvi munhu akanganisa kudrive panyaya yose iyi truck driver, ivo ndivo vararama. Ava 17 vafira paspoti. Vachema kusvika vanyarara. Kwakumbirwa makreni kuti vanhu vane makreni huyai mubatsire. Tobva tadzoka panyaya ma-emergency services edu. Hatina kreni rere kuti kana pachinge paitika zvinhu zvakadai so ndo rinokwanisa kuya richisumudza magonyeti richikandira uko. Ndo zvinhu zvinodiwa kuma-emergency services ka. Panodiwa mahelicopter, panodiwa maambulance, panodiwa tumota tudiki, panodiwa maparamedics ari highly qualified, podiwa zvakare makreni nedzimwe gonyeti hombe dzekuti dzinogona kukweva nematractor zvese. Ndo emergency dzacho. Zvino kana kwakusvika pakukumbirwa muruzhinji rweZimbabwe, if there's any company that is close by vane crane ngavauye. Guys, zvinhu zvacho zvakaoma. Vazotosvikavo ndokusumudza gonyeti riya asi vanhu vanga vatotsakatika. Zvakaoma guys. Unotoshaya kuti woti chinyi. Kumuri dzashaikirwa, aiwa wanaiwo kunyaradzwa. Vamwe vachiri pakutonzi huyai mu-identify mabodies ariko so far. Reaching your destination is an underrated gift guys. Vana havanga vachitodawo kusvika kwavanga vachitoenda. Ukafunga kuti vanga vatwa kuSt Mary's, zvoro vati vanga vatosvika. No one deserves to die like this. By the way, this is so heartbreaking. It's devastating to think about the impact of reckless driving on so many lives. We need to advocate for safer driving practices, and those responsible are supposed to be held accountable. Zvakaoma. Asi vamwe vari kuti what if no one was reckless, it was an accident, but zviri kunzi truck driver aita reckless driving, akonzeresa head on, abva kuside kwake achinzvenga Honda Fit iri kunzi yamukata ndokubva aswevha, achiswevha ndobva abuda mulane ndokubva aenda on the other side kwasvikorova vanhu 2 nekunotsimbirana nekombi iyoyo. Zvakaomazvo guys. Deepest condolences to the bereaved families. It is very very sad. Words cannot comfort people, only God can. My heart bleeds for all those that are affected. It is very sad. Tisati tavhara ndimbobvunzawo kuti zvinhu zvainge vana DDF zviya nedzimwewo government departments dzakaenda nekupi, uye hapanawo chero crane inonzi iyi inobelonga to the government, the whole government guys. Kushaya crane asi motuka dzimwe nyika muchiti hadzifungi. Kusvika pakukumbira crane dzevanhu, hurumende yedu munosvodesa manimi, munogwadzisa. Every location should have machines akadai in cases of emergency. Saizvozvi vanhu kufa vachichema here guys. Zvinopisa tsitsi nai Mwari wangu. Mukasapindira ka muZimbabwe tinopera tese kutanauka zvokwadi.
This is very sad. Vanhu kuchema kusvika vanyarara pasina kana help. Tiri kutongwa nana Matsangaise chaivo. After that konzi go and see Victor. Toenda kunoti thank you say. Honestly Zimbabweans, we have let ourselves down. It might not seem to matter now, but wait, zvasvika kumba kweumwe wedu ari pano. You feel the pain of losing someone because of arrogant and selfish leaders wedu way, guys. Madiko kusiyana nekuramba makuendesa vanhu kuna Victor. Motenga zvinhu zviri kungodiwa kuti life dziendere mberi. Ko idzo crane dzaiveko kuti rababalas uko ko dzakadiko kuvepo pasini pakadai so idzi. So far, this is the 4th accident in the past 3 days along Seke Road. Just yesterday, by Prospect, people died, and they spent the whole hour traumatized. Pasati pasvika any help. So guys, chitungu za Seke Road must be prioritized. Ameno zviri kuitika ikoko asi tiri kungoti susu. May God heal the hearts of those who lost their families in this tragic accident. Zvakaoma hazvo. Tingava nemibvunzo mizhinji asi kuna ivo lorry driver. It might not be the right time to ask him, but this is a national disaster, guys. 17 souls lost. 17. Mari ngavatinzwire nyasha zvokwadi.